Chinja Maitiro Kukula Izenzo Stronger Together Ezoko tinotenda panguva ino ndoda kuzivisa leadership yatinai pano tinava chinokutsa maiti ambosumuka ifuti tione vaona noi mayuthi chaiwo chaiwo taramona nei mayuthi ahoyi mayuthi ahoyi ezoko thank you very much. Maybe seated. Tinava baba tinokutsa ndo secretary vemayuthi Samba Machisa, Chisa, Chisa, Nelson Chamisa, Chisa, Yeso, Tagari Chandana, organizer. Ndazviona ndozvo vanoita kuma tina spokesperson wedu baba vajacob mafume vamafume sanganai neutungamiri Chinja maitiro akawo ezoko tina vachibadura hamunovaziva handiti vemayusa vanova vice national chairman vedu baba vatendai biti Chisa Mbama Chisa Chisa Chamisa Chisa Ezoko tina vasati vasumuka vakati inini chibaya handidi zvokunzi chairperson munonzve ndoda kuichi chairman saka tina chairman vedu honorable Tavita Kumalo vanovaziva ngaiti skoko chairman vedu honorable sanganai neutungamiri Chisa NPP Chisa Chisa ukubambana Chisa Chisa ukubambana Chisa Kukula izenzo zethu lezi Chinja maitirayo amandla amanga amen amandla amanga awunqonqonqo lasingene awunqonqonqo ndifumana cheya pane ndapese ndevele ndakurwa zvemhande pamusorosoro vari kundifundisa panguva ino taakuda kusumudza our vice president vazhinji munovaziva vari parainbow makavaonaka vaida kunogara pacheya yanga ina chigumba iyoyo vakati these are fake results pasi rose vakunzi Mr. G fake results but it's true angari mafake results handizvo here chinja maitiro akwayo ezoko chamisa hoye chamisa hoye siyavonga zvakuda kusumudza our vice president zvatinoita kana president vasati vauya vachouyawo but ivo ndo the senior person atinaye pano tinopa respect kudini kusumuka ndizvoka. Thank you very much. Chinja maitiro Chamisa hoye ezoko wamakadiwa right tinotenda chose ini ndiri pano ndini organizer kana kuti murongo wechinyi wemusangano handimona manje so zvamadoita panapa kudai so ndofanira kuwa mari yakawanda chaizvo navakomichi kuti chimba waorganiza musangano ndirovere mumavoko kuti zvinakidze handizvo here tichange tichisangana kuti munhu wese ari panapa even the president of the party vachamisa he belong to a branch handizvo here ndinorevei ndinoreva kuti inini munhu wese chero vana baba vamavhaire chero vana honorable Tavita vana baba vakomichi vana baba vabiti vana vamafume tese tinogara pai mubranch ndizvoka saka nyaya iripo ndeyekuti whether uri president uri vice president uri chair uri secretary unofanira kunoatenda meeting kupi meeting kupi those who know very well the NC system
vanononziwa supremacy of the chi of the branch. Masimba ari kupi kubranch. Why kubranch ndokune chi kune musangano. But zuva ranhasi handitaura vanhu zvakawanda. Tichasangana patinouya kumaprovinsi kupi kwenyu ndizvoka. But ini namusaorganizer wenyu, ndiri muranda wenyu, ndiri mwana wenyu. Basa rangu kumanya tichidini tichironga musangano. Takabatana tiri pamwe chete. We are one family. Handizvo here. The agenda we have ndeye kumeka sure kuti munhu wakabira ma-election hatongichi munhu akagadzwa nekoti ndipurezidendi wokupi wokukoti. Purezidendi wenyika ndiani? Ndivachamisa. Handizvo here. So tichasangana mane tichifamba tichiite misangano yedu tiri pamwe chete. Kwamunobva you know each other. Kuti pabranch pandigere apa chair weMDC uyo pinda yesi, chair weMDC uyo, secretary uyo. Okay. Chinja maitiro akwayo Gundula Izenzo Yesoko tanga tapedza ma-introductions ndizvoka, but mufuna kuti muzive chero vagara vachivaziva. Ava ndiva Douglas Monzora, our secretary general of the party. Sanganai nevanga vari vatungamiri ve-NPP. Magadi henyu. Okay. It is nice to see you, and it's great that we are going to be working together. Nyaya yatanayo iyi ndeyekuti tirwe tiri pamwe chete, tibatire pamwe chete. Thank you very much. And I know wherever you were doing a great job. And I'm sure if we mix together, we'll do a better job. Thank you very much. Chisa bama chisa. Chisa chamisa chisa. Nangagwa mdenga. Chiwenga mdenga. Mdenga denga. Yezoko. Magadi henyu maisha yenyu. Thank you very much, SG. President venyu vakatijoina manje ndizvoka. Utungamiri tunao uri pano. Asakaenda mberi zvinonzi izvo musha mumwe nomumwe tava musha wamwe chete, asi musha wamamuinawovo une vatungamiri. Handizvo here? Saka tifuna tiremekedze leadership yatinayo panapa. Vana baba vedu vani vamavhaire, baba vamavhaire munhu mukuru chaizvo. Munhu mukuru chero ana munanga bhavana chaizvo nana vamavhaire. Saka tinoti vamavhaire vamboti taurira mashoko avanawo pamuri nepatiri. Over to you, Weshira. Ndara wangu. Chinja Maitiro Maita yenyu organizing secretary, vice president, the leadership yose iri pano ndangani kufunga kuti Gasa zvapera kutaura mutori mugwara ndo zvemene izvozvo, asi chakanaka chekuti shoko rambo tambowavhoisira mudhara mavhaire. Tinotenda baba vamavhaire. Chisamba machisa hezvoko. Saka tisingapedzi nguva mukuru achiuya, ndaakupa kuna chairman vedu Honorable Tabita Kumalo. Over to you, Honorable Chair. Ngatiwarere maboko. Ndebele shona isilungu. Ndebele. Shona. Mana sike sitanye sindebele sike sizwe ukuthi ngubani ozathi kazwana. Ngoba siyakhuluma nje. Hayi ngizangena eshoneni baba, njaphinda mjabureketa. Ndiliwe shira futhi. Ngiyakhuluma. Hawo. Ngo-2014 njengebandla le-MDC sahamba ku-Congress. Sesihambe ku-Congress aphuma lezi nqumo ukuthi njengoba izanu isenza lokhu ekwenzayo siyangaphi.
kuti siyikhipha singayikhipha njani. Ezinye zezinqumo esazenzayo silobaba Umuke Mtsvangirai ngeyokuthi sibe le convergence, sibe le alliance, bese sigcina ngani ngeBig Tent. Namhlanje laphalele khona eBuyera kusele nje ukuthi ahla kunkosi kuphela simuso ukuthi isifiso sakhe lesana sesifezela ngokuthi namhlanje sesibonile ukuthi isitha sethu ayisithi thina eMDC, isitha sethu sonke sebantu ngabantwana beseZimbabwe izanu, ukuthi izanu siyinqobe sokumele sibe nyandanye, singabanyandanye. Akula muntu ongephula inyanda ngedolo, kodwa isikhona esisoda uyasephula ngedolo. Sebatho leMDC mna 2014 takaenda kuCongress, takabuda chi nema-resolutions atofana kuti timatedzere sebatho leMDC. Tangati na baba Mchakavu, baba Richard Umuke Mtsvangirai pama-resolutions ipapo pane patakakurukura nenyaya yokuti ZANU tinoibvisa sei. Baba Tsvangirai vanga vane muono kuti remangwana redu ringanake kana takabatana. Ma-resolution yacho yanga iri yokuti tiite convergence, toita alliance, tikapedza alliance toita Big Tent. Alliance takaita kwakaita kudhonzera mungoziya panochinja zvinhu panotinetsei. President Tsvangirai vagara vechiti vana vembwa havasvinuri musi mumwe, asi as time goes on vachasvinura. Ndozvakuratidza izvi, tozvikudza chose. Chakakosha manje ndochokuti ngatiite chirirangwe kuti tibvise ZANU, kozi mhandu yedu ichi ZANU. Saka makomrades angu ndikuti united we stand, divided we will fall. This is time for us to be a unified front as Zimbabweans. We have taken the brunt for the past 38 years fighting this dictator which has taken our livelihood away from us. As we are sitting here as comrades, we have our children scattered all over the world. We have our children dying day in and out. We have our children unemployed but highly educated. And we are sitting here still fighting the system. The time has come for us to remove this system. And the only way out for us to do it is a united front. And I want to believe come 2023, we are going to be singing a different song. I thank you. Chinja. Maitiro akwayo. Kula. Izenzo zako lezo. Ainyabonga ndinote. Thank you, VC. Unengochidzidza kuti mapoto aripi, mbudzi dzovharirwa nguva iyi, mombe dzovhurirwa nguva iyi, huku dzokandirwa chibage. Basa iri ndine 3 weeks naro, saka mumbondiregererawo pane pamwe pandichapotsa, asi ndichiri kuita sei ndiri kudzidza. Ndapedza kudaro ndakuda kuenda over kuna vice chairperson vangu kuti vamboti kurikurei nenyaya yokuti tiri kubatana uye chikonzero chedu chokuti tibatane ndechei. Over to you, VC. Kula izenzo ndine urombo kuti tiri kukanisa protocol. Should speak after here. But ndoda kuita welcome my comrades abva ku-NPP. I think that before the election we tried to talk to the NPP. Most of you will recall that Muswa 19 April 2017 Baba Umuke Mtsvangirai vakasainirana a memorandum of understanding na Dr. Joyce Mujuru co-islands. It's unfortunate that matalks iwayo they never came into fruition to give birth to a proper agreement. So memorandum of understanding yakangofa iri memorandum of understanding. However, hakuna agenda inofura ya Mwari, hakuna timetable inofura ya Mwari. So God knew that
there will be a real convergence and unification of these two movements on the 1st of October 2018, Tasangana. So we welcome you, Pano Pa Morgan Changirai House. I'm very pleased to see the spread Yaminayo. There are lots of comrades from Mashonaland Central. And I mention Mashonaland Central in particular because in the last election, it was a hammer used by ZANU-PF against the people of Zimbabwe. There was massive voter staffing that took place in Mashonaland Central. I'm also very pleased to note and see a significant number of freedom fighters, war veterans. And it's understandable because the formation of the NPP was basically an extension of the nationalist movement, ZANU-PF. So I want to welcome my comrades, Akarwa, Musekon Chimurenga, my freedom fighters, into this cause, the struggle for democratization. We've always argued, Kunogo MDC, Tivise ZANU-PF, Tichada, my comrades, Udara, Nesuma comrades Nasi, to create a new Zimbabwe. So I want to welcome you very much. I'm also very significantly impressed by the number of women in Group in the chair's office. We have agreed as one of our key targets to see the deliberate genderization of this movement, to see an increase in quantity and quality in the number of women consistent with the Constitution of Zimbabwe, consistent with the MDC Constitution, which demands 50-50 men and women in all positions. So the next process we are tasked with, together with the organizing department, is the issue of integration. So we've been asked as a department to work on a template for integration, and we will be producing that template. Number one, we must not as leaders think with position matter. The position doesn't matter. A position doesn't matter. But I'm here as a vice chairperson to serve the people of Zimbabwe. So I appeal to comrades to abandon and retrench ambition, to abandon and retrench a position, a mentality, and to have a decisive paradigm shift yekutauya kuzosenzera vana veZimbabwe. So ndechekutanga. Chechipiri ndechekuti we will try to make sure kuti munhu wese anoti accommodate. If it means tichaita secretary vembewa, so be it. If it means tichaita secretary wenhunzi, so be it. Handizve. Because as the chair said, the key battle is not about where we are right now. The key battle is where we want to be, which is to achieve a democratic, equal Zimbabwe. Yatisingatongwe na Emerson Mnangagwa, yatisingatongwe neZANU-PF. That's our ambition, that's our aim. So in the chairman's office, we will develop that template. In the chairman's department, we also deal with the health of the party. Political parties, because somewhere. If I were to look at your WhatsApp group, there was if I had phone number, I'm sure you'll be giving names to all of you, including Vama Fai. So one of the things that we want to make sure is that there is harmony, there is love, there is solidarity, there is unity. You have come to a home and not to a war zone. Equally, we expect that you people are also coming with love. So if you are divided there in NPP, don't come and divide us, come and unite us. So that's our message. So at Nagawanda, we are people of action. You will see our templates. Last issue and the discipline. And political parties in Africa are killed discipline. So we will we've been tasked to deal with the issues of discipline. We maintain to ensure that our party is disciplined. So we will not export our ill discipline Kwamuri
you also not export your industry kwatiri, but let's all recognize kuti tine party in a protocol, tine party in a rules. Those are the few words that I have for you. I want to welcome you from the bottom of my heart. I want to welcome you as an institution from the chairman's office. Welcome, let's work together. Iweneni tinebasa. Thank you very much. Vana como tumbuka. Juzo. Na February. Take the election in March 1980. Oh, okay. Chija. My daughter. Ejo. This means good to go. Tirvani. Bagara vachingodi vachingosivana. Ndikatasa mukati menyu mtuko namafesta akawanda andinoziva. Kuti taingoseparatwa nezvinhu diki zvakakonzera kuti pamwe deno tiri pane imwe nzvimbo izvezvi. Handizve. But sekutaura kwaita chair Mama Kumar, the late President Tsvangirai vanga vatozviona kudhara kuti hatigoni kuenda kuelection 2018 tisina kubatana. Vanga vazviona kudhara. Pamberi penyaya iyoyo panga pakaoma. Munotongera kuti vana comrade Biti vanga vaenda, vana comrade Nuya vanga vakaenda. Handizve. Asi pakaitwa kutaura kwakasimba kwokuti hapana chinokunda kubatana chero pakamboita dzimwe nyaya dzakaitika. Zvesho vasati vafa vatsvangira vakagara pasi navatungamiriri vakasiyana siyana. Vanoona baba Nuwe, baba Biti, zvinodhingwa namai muzvuru kuti uyai tibatire pamwe chete, tifambe semhuri imwe chete, tinosunungurana. Zvakaitikawo vamwe vakauya tikabatana, vamwe vanonoka kuuya, asi tinokutendai nekuti struggle yedu haina kupera muna July. Struggle ichikudini iri kuenderera mberi. Very much. How are you? Thank you very much. Thank you. Oh, okay. Most welcome. So vision yakasetwa kubatsvangira haina kuenda nokuenda kwavakaita. President Nelson Chamisa took over the vision as it was and is now implementing it to its perfection. So isu tinofara kana tichiona you guys mushuya nokuti muri kuzadzikisa zvirehwa zvomushakabvu wetu kubatsvangira zvavanga vachishuva kuti deno taita izvi, deno tafamba takadai, kuno kuti ko shanduko yapronouncwa, shanduko yapadhuze, shanduko yasvika. Nokuti kuwanda kwamakaitwa hasi dambe kai. Mauya kuzodzera nhamba iripo kudhara. It's obvious pamuchauya munouya namazano kuzomikisa namazano edu atati nawo kuti tiite final stroke nokupinda munyika. Tinozvikudza zvikuru sei the role ichaplaywa namaorganizations. Iko zvinonzi vanokufonerwa navo vakawanda nzvimbo dzakasiyana siyana vari kuti haiwa toda kuuya kuzoshanda nini maor veterans. And I help you guys, mutori kusina leadership of veterans, mutori pokudhara. It will be easy for us kuti vanhu vauye vavo vaone pokutangira namashandiro atoichi. Saka tinozvikudza zvikuru as a party kuti mauya kuzotiona. I don't want to take most of the time because my leader has come. Ndakuti tichita
hear the words of wisdom from our leader. Asi ndisandagara pasi ndoda kuappreciata nesong yangu makorokoto apurama makorokoto isake makorokoto chakuti vana veyu vaunga nokuti izvizwa naMwari. So tofanira kumutenda Mwari for the effort yanenge achiisa kuti batsira vana vechinja kuti tiungane kudai. Yangu chene chibu parwendo yangu chene chiburukai ndoda kufamba parwendo. Kana ndikaimba rwowo ndasvika pamaximum kuti appreciate ndinenge ndaiti andindika chija maitiro wako ndezvoko aiorganizer tinotenda Kukula Izenzo Chamisa hoye Chamisa hoye Au no the president the organizer next level panyeti ndevela awatandu uchamisa awapaka mizizanda awatandu uchamisa awapaka mizizanda izanda pesulu. Very good, Magona. I don't want to waste much of your time, Mr. President. These are the leadership yangali ku NPP. Vavama leadership MTC. Saka pangoa ino quickly baba wachitandu. Takakosha the president vazive kuti vanhu munomu ndivanani ndizvoka. So mungota chop comrade Chitandu. But first of all, the highest body, National People's Party, which is the working committee. The working committee had 9 members. Of the 9 members, 7 have joined MDC. Wow. Saka ndasumuza vauya nhasi vamwe vachona vasati vari around vari kutungamirira ipapo ndibaba vamavhaire navamachiri na unotungamirira weyouth vamwe vari kunze kwenyika asi pama-resignation letters ose anga achiuya mamwe achona through me. Saka I know kuti the numbers yedu yakamira sei. Saka ndotenda kuti vamwe vachona muchavaona the women the kwese members edu ari 7 muchaona muchasangana navo. Ndotenda ava ndiva machiri vanotungamirira the freedom fighters, the war veterans. Murugwa rusununguko is bringing a new dimension to the party. My war veterans avanotungamirira akawanda throughout. Then we have got David Uyaledredu is the leader of the youth. Level ye leadership irimuno ya kujoinayo, it is the standing committee. The standing committee was made up of 29 members. Of the 29 members, only 7 ndo vachiriko. Andisati ndati avasati vajoina vachiriko, vachiri kumbofunga. Anditi tinoteereza kuti vachatevera pa7 pacho nevapo munofanira kuziva kuti we are including the 2 vari standing committee, including Mayamujuru na vice wao Masareko. Ndotaura kuti vachatevera ndokuti zhira yacho yavapo, the road is already there. Saka ndotaura standing committee members ari muno simukai mungoti vose bva vangoonekwa pane vauya vari vasati vasvika zvavo. Simukai government irandi spokesperson ndoti sitasvika avo ndivasimango vanobva kumanikalet mvurasvaka ava ndi Dr. Musevenzi. Then tine national executive members ikono zvanichaita pana kuti ndavakubatanidza national executive members, 1 for the main wing, for the women, for the FF, for the women. Ndichatanga ngoti the main wing sumukai vari muno. And we have got 110 members of the national executive. 85% of them, they have joined you, the main wing.
saka kana dai vanga vauya vese 85 munoba muchizara vega saka muchatosangana navo vana vachibaya vachanosangana navo kupi kumaprovince ngatigare yedu pasi pane madeputy secretary for local government madeputy secretary ese imomo akawanda imomo. Then we have got the national executive of the freedom fighters vakarwa hondo. We are talking of retired colonel, retired brigadiers varimu vavanotungamirwa nababa Machini. Saka zvokuti vatitaura kuti kwai kuna matende madanda tomutaura tomubvunza kuti uri papi, because we have got vana Christopher Ndiweni vari kuuya sema brigadier, retired brigadier vavamo in the MDC system. Vari ku South Africa vana retired brigadier Christopher Ndiweni vakaita South Africa vatirarira tiri pano asi vari kuchema foni yavo kuti vaiti kwai date mari ndeisamberi kati president vati kwai chiuya inhasi kana president vadaro totongouya ndio ma freedom fighters enyamunawo asi for the freedom fighters ndoti ngaakuindutse vanhu vazvizwe handitika ndoti vashoma zvavo vauya nhasi vakamirira vamwe vavo. Mina nguBernard Ngolo Spa. Mina eMartin but ngale before. Local Electric Force. So mna ngisebenza eMartin North yonke. Umuntu ngikhala bonke. Mazorozi, Masengo. Ori Samson machine. Jaja president zvokuti vanajaurani vaisora vachitenderera vachienda kumamisha vachiudza vanhu gospel ravaiudza. Here is male power which has got to be deployed and do the same thing chaizvo. Ndokuti ndokwavakasevenza vovadeploya kwavakasevenza kuti indai munotaura gospel iroro handiti. Then we have got the national executive of the women vauya ndo vakataurwa naorganizer kuti mukuru wavo vari mwana uri kuSouth Africa uri kurwara asi vakataura nake vauya ndiva va2 varipo vatina veko zvino pano asi vamwe vacho the executive yavo yese kunongosara vanhu 3. The vice wavo taiva nayo Bulawayo saka kutaura the structure yavo yose iyo iri kuvabva kuti kuma 70-80% iri kujoina yatova kuno kwatiri hatigareri pasi mazita Chipo Msonza Mashonaring Central. Then we have the national executive of the youth, the future. The future of Zimbabwe. Sumukaiton Mese, the national executive, Yashona Yese, Sumukaiton Ash. And the church, I will do a mkuru wa our organizer. Varumuma Rara. Vamwe rara vechidiki vaisangana nana chinoputsa timu iyi handiti ngatigare yedu pasi. Then we have got tapedzaka takuenda kumaprovince. Maprovincial leaders akwanisa kuuya handiti chatanga chibva Matabeleland North vachitungamirwa ava ndichataura maprovincial chairperson handiti maprovincial chairperson aripo. Provincial chairperson weMatabeleland North na provincial chairlady vauya. My name is Howard Pangwani, former provincial chairperson for Mat North. Thank you. My name is Rachel Madonjo, former provincial chairperson Women Assembly from Lubani West.
anze na chair na chairman ba tabira kuma anze banawe abashunura umusumumwe wakatanga kusunura waka resign in mass the whole provincial executive ya Garapasi. It was this province yebatebele north ndiyakoti bamose banguti achadi vakavonyarara, but this was vakaisana vese vakadaro. Provincial executive, for your own information, President, provincial executive main wing ye MPP inegene vanhu 170, ye women inegene 170, ye freedom fight inegene 170, ye youth 170. So you are going to meet all those structures which have joined you, 170 for each structure. The provincial executive. Right. Then the next one is Ulawai. Takado Sagana, we have about you. We have about 200 people. But I guess I organize another chairman. As we are, there were. With the upcoming year. Then we go to Midlands, Takata communication breakdown. But Iripo, one was Government National Executive members we've got Midlands North and Midlands South. And this is also Tinavandu Arkuya, Pacha Lusangana now, Patron Sangana, Janua Wonatu without Lusangana name. Then we have got Mashonaland West. Mashonaland West, our key point person Wangari, Maim Sonza, Wararko. But however, there are members Wavash Komikita directly quantity. Saka Sumukai Tuan. Saka Tona, Queta Soto, because the person academics go to South Africa. From China National West, Command Tower Kutua gift together. What gift you also resigned from the NPP. He also resigned. I was sick. I said, I was at Babia, when I was at the Sundra of Sumwe. Where? What's that? And Zanaku was a picture of then we have got Mashonaland Central. Mashonaland Central, Tungamgo Bashingombe. I will buy Bashingombe Mloazia. Acting chairperson Farai, campaign manager 2014. Congress. Right. Then Mashonaland Central Papa Kanzi Imbo Uya Papa. The list yao Yanga Yaisa Valoziva Yanga Yaisa list here 3 buses. Yes? Yeah, 3 buses. Munofa wa uti kwidro president. Munosangana nawo vanhu. Nokubosa zvakaita zani koko. Saka munozauti makunopinda. Ndokunobva futi the war veteran league. And saka zvapera. Then we go Mashonaland East. Mashonaland East atinaita communication yakanaka. But he is organized by Mchenda, you will find it. Then we've got Harare province. Harare province. David Muzambi, Vice Chairperson, Harare province mainly. Johannes Mberekwa, no Tungamirira, the chairman. Samai Sita, Illegal Affairs. Make the sign ground, Secretary for Information. Elizabeth Majowe, Chele Darale Province. Fatima Umu, Chairperson,
province. Ndini ndakambotanga panguva makatangana naSolomon naPaulos tisitaiva bikini. All right. So, Manikalent. Question yagari. Manikalent. Sumukai tuone. Yes. And Wisdom Chazurwa, former secretary of the province. Pano tafamba na Francis Nyaburita, former provincial youth chair. Cecilia Mtendereki, provincial secretary for security. Na Peter Mashekete, secretary for education. Attended. right, ndakupedzisa vanga vari macandidates president vanga vari macandidates edu chibva mangosumuka vanga vari macandidates vakakondesta apapo havasiro vega vauya pano president vauya pano vanhu vane zvigaro zvaka zviri kumusoro vanga vane zvigaro zvimwe zvamuchanosangana navo pasi muchatoona kuti macandidates ndio akawanda akauya anditi ndatenda muningina wangu lavumonozi taifamba tichikambendera vachamisa for president. I thank you for my mature. I want to be honest. Thank you very much Vachitandu. In fact, the president patati kuvula wacho Vachitandu vakavhudza mubvunzo wokuti vakavhotera vachamisa ndava paelection vanhu vese vakasimudza maoko vanhu vese vakasimudza maoko saka organize ndinogona kupai example nomusoro wangu torai Victoria Falls torai Mberengwa West torai Masvingo South torai Manicaland Musikava vanhu 4 candidates they were able to get more than the vote ya president wangari president ya candidate man 4 saka ndibvunze kuti vamwe vose mavhosi acho anga achida kunani Chisa machisa Bukula Izenzo Bukula Saka vakavhotera vachamisa musatedi July nevapi Thank you siyabonga panguva ino president regai nditi baba vedu vamavhaire vambotipa mashoko mukuru rasakadi asati ataura nesu baba vamavhaire President wetu achamisa imwe leadership yose iri pano baba achamisa vanhu vauya pana vakanga vari nhengo dzeNPP vakaresigna voga freely vakadecide voga munomwe kuti toda kuti tinojoina kuMDC saka mukanzwa munhu wose ari panapa achitaura munongoti hakuna wakati kana tauya kuno yakava zvanga zviri mumwoyo mavo zvakatora nguva yakati kuti vanhu vachitaurirana ndofunga kuti vabiti vambotaura kuti kubva vatsvangirai vachiri vapenyu panga pane nyaya yokuti tinofanira kuita work together kuti tibvise monster iyi
kwakaita matare akasiyana siyana hazvina kufamba sokuda kwedu ndokubva tati kuvanhu voruzhinji chokutanga ndechekuti isu kwetinobva hatipopotedzani navanhu nokuti hazvina unhu izvezvo musi watakajoina hauna kupopotedzana futi nomunhu kwatinojoina hativhunzi munhu kana kukumbira munhu nokuti takaita izvezvo nokuda kwani nokuda kwenyu saka mukaona munhu achitivhunza kuti kwaiko kwenyu ikoko kwangu kwakaipa zvakadii ndokwatakabva tine interest huru yokwetinodini kwetinoinda saka vanhu vose vauya ava vauya vasati vakamirira NPP aiwa kwete takaziva kuti mukatanga nyaya yekuti ngatiindei tiri mapazi tinouyisa illegal battle saka isu tauya sama individuals akai group rauya kuzojoina vamwe zvakasiyana saka hakuna bobo muchawa kuti NPP kwaita split aiwa hakuna split yacho nokuti isu takazvibvira tikati chisarai tokuishaiwo best muchiinda mberi isu toendavo kumwe kutiona kuti kuri nani kune zviri kuita pano ndokuparadzana kwatakadii chechipiri vapresident ndochokuti icho isisu vanhu vose vauya panapa vakaita maresolution namaresolution kare kuti kana tachiinda kunobatana navamwe nekuti takachifunga kutiko kubatana kune simba hazvina kuitika sokuda kwedu vanhu vauya panapa vose ava nevaziri varipo ava ndo vashoma vanoshanda vakawanda vasati vauya asi kana vaitariswa muhana dzavo vari liberated kuti abodo ngatinobatana vamwe vakawanda muleadership yedu kudarika izvo hakusinavo unoda kuitwa associated nokusabudirira ifile isisu kana takachitsvaka zvigaro takati aiwa ngatiindei kuna vaya vanoti vakawina aizotinoita isu toti endei kune vaya vakamirira zvokwadi endei kwetinoona upenyu vanhu ava vanotiwo the past plus the present equals the future aiwa ngatichitarisana pakati pedu kuti vari past ndivanani vari present ndivanani vari future ndivanani ndokubva mati shuwa pandiri panapa ndine the future mune shuwa inozonotaura amuone kuti hazvisizo kuti vamunanga bvandiwo future amuone kuti hazvisizo mukati vachamisa ndiwo future amuone kuti munotaura shuwa hatitauri zvokugesa kana zvokuvenga munhu tinongotaura kuti ukatairawo zvetiri nenguva yatakawanawo nekufamba kwatakaitawo mwari wakatibatsirawo hatizotsamwiri vaya vakanonga kuzvagwa nokuti kandiona kuti kuvamuse mberi kwakanaka kudarika isu ngatingotenga zvatakapiwa namwari somirwa zvakadii zvakaita president panapa vanhu vose vari panapa hakuna wauya achikunura chigaro chakati these are your forces deploy them the best way you see them fit kana wauya achifunga kuti aiwa ininiwo ndinoda kunobata chigaro chakati aiwa haisiwo fungwa yetinayo nokuti nyaya yechigaro haibatsiri nokutoka ibasa tinoziva kuti kana ukaona umwe ari at the weakest point ukamubatsira kwakasiyana nouya unowana ari at the strongest point. So ikoko kune chokwadi ndokutora kuti kudi
kusimbaradzwe. So ndofungwa dzatinofunga kuti tiite isu president tine zvimwewo zvatanga tinazvo zvamanga musina zvetofunga kuti kana zvikatariswa kuda zvingabatsira tinofunga kuti imanga mune ma4 wings kubva kare nakare ndo zvaingotiwa ma3 wings isu tanga tine wing yema-veterans chanakira chokuti wing yose yauya tinoti neleadership yenyu kana mukaivheneka mukaona kuti zvakaita sei kuti muone kuti hazvingakwanisi here kuti tifambe navo nyaya iya yekuti yokurova chifuva kuti isu takasunungura nyika aiwa tose takawisa independence hakuna wakauya nayo muhombodo ari woga asi chava kunetsai vanhu havasi kutsvaka independence iko zvino vanhu vava kutsvaka freedom zvino freedom haingonzi tumbanana inobatika inoonekwa kana isipo inongokudza kuti handipo so ndo nyaya iripo yekuti haiwa kana tachiregera kutaurirana zvenhoroondo dzakasiyana-siyana nokuti iko zvino maita rombo rakanaka vakataurira kumajerevo ikoko mawanawo munotikovana nhingi vavasiko here mubvunza vamugapi kuti hatitose kuwawa saka tisigachireka kutaurirana mastori akadi akawanda ngatingotiyo pati iri rinani inoita zvinhu zvavanhu ndeipi vanhu vodecida kuti isi tinoda pati ipi iyi ende makazviona pamaelection akapfuura saka isi tinofungavo chimwevo kuti patichauya nokuti tauya iko zvino imi mati koreivo chiregaiwo zvekuti mangwana kana tikangoti kanganisei konza ndo zvinonetsa vanhu vaya vakauya madivo kungotiwo kana munhu akanganisa wotongwa nokukanganisa kwani isu watirege kuti zvinovatanga tava vanhu vamwe ngatichiona nai vanokanganisa vanokorektwa isu kuchiti pavo gwara rakati kuti zvokuti iko hakusi zvataita kwedu aiwa hakusi kwenyu kwamaiko zvino tauya musatya kutiwo avo zvinotoita sei zvavanga vakadai hai inini nyangwe kubranch kana kusales zvenyu musaneseka neni no nokuti chatakadzidzawo isu at our young age like this ndeyekuti iyo a good leader is a good follower. Yes. And a good follower is a good leader. Yeah. So chero powaiswa ipapo kana chimokwanisa vanokunzwa ndeva nomukomo wangu rimwegore nongoti nomusoro aiti musawara cabinet post yomunondipa chero yamandipa asi musazonetsana neni mofunga kuti ndo iri nani kudarika dzimwe dzose ndofunga kuti moza ndomufambiro so kana uchingoziva basa rako rega kukurudza simudzano woko vachakuona unogona basa rani rake saka president tinoziva kuti vanhu vanokuita mashiripiti paelection hayi saka mashoko arepo okuti hayi maelection anogona kurigiwa chichogona kurigwa chinongonetsa muupenyu ndochokuti ikonomi hairigiki nyange ukadii uchiti uripo maraini epetrol anenge akangozara hakuna zvoungaita mafuta achingoshaikwa chokwadi hakuna munhu unoti uya kuna kuti kutoita investment uya kunoti iye munhu achifunga kuti vanhu ivavo kwendinoita investment havawirirani nezvinhu zviri izvezvo you must have confidence dziri muna vanhu first kuti munhu agowanika foti yokuti ndinoisa mari yangu mune vanhu varipi vanowirirana nazvo saka isu tinofunga president kuti tine rombo rakanaka tauyawo manje maelection achakupera saka tiri vatsva hondo refu iyi yetinayo iyi tova kuti tive nayo tose isu tinofara zvikuru kuti vazhinji
venyu vanotisiva namabasa atakamboitawo makarekare asi vanhu vose ava tinokumbira kuti kana zvanga zvakwanisa indicho ndofarira ndekuti kuindagreta isu vakuru ndofunga kuti hakusi kungava chido chavanhavo isu chido chedu ndinokutiwo vanhu vari kumusha uko mukaona vakapfekana zvakanaka ikoko tabuda zvokugara pasi vanhu vachisainirana vachiti what you take hazviwanzokuwisa zvinhu izvezvo zvinowanza kufamba ndezvokuti izvo kwamuzondidya uko kuraini uko vangani vanofamba nemi nyaya saka ndiyangati kunokuona takwanisa kuti tose kana tanga tagona tambonoti ikoko tinofunga kuti vanhu kumusha vetongotendeka vanhuvo venyama vanogwadziwawo kuda hativapi enough attention kuinda ikoko nguva nenguva nomo musatiri kuvaona nguva nenguva ngatimboidzai patinogona napo kuti tiinde uko kuna Victoria Falls tinobonana saka isu tauya kuti kubva nhasi kana makadhi anga atovapo nokungoti vanhu kuti tiri tisina makadhi ndo zvinozonetsa ngotaura muno watosimudza ukadhi rako usiti kadhi rangu nderiri tinotenda kuti nguva ichitevera uye kana muenda kumaprovinces tinotenda kuti muchanovavona kana organizing secretary vava kuinda kumaprovinces tinokumbiravo kuti vasanonetseka nokuti imwe neimwe province yedu ine point person vanongosvika vachiti iwe structure yamakambotaura kuti kuna president iripo ndeipi endiyobva yaifamba zvakadi zvakanaka and organizing secretary takavapa mazita acho ose nenhamba yacho so kuti nokuti mari haiko munobona vanhu ava vakanga musuya kana zvanga zvagona nokuti tanga taweka nenyaya yegweru vanhu vaine vakaita 500 vanozviziva kuti tanga tati toda kuita 500 hazvina zvazvokwanisika asi ndofunga kuti petinofamba around zvizonopedzisa kuda musitenge tatova more than 500 saka judgment yaorganizing secretary yakava right kuti regai tivavonere kumusha rather than kuti tivavonere kunokuharare kunokostawo saka munongonawo kutirisa saka monisi chigwere chinotaurwa ichi chakatibatsira kuti vashoma vauye kuuya kuno so president isu tinofara chose kuti matipowana wene opportunity yokuti tione maiti mangoti havavonei ikoko hatiti vauya here vanonere president vanga vane chidikwa chokukuonai ava kuti vauye vasokuonai president vaya vanga muchiti organizai tinovavona vachamisa ndavava vaya president vamakavhotera vasati vambokukambenerai vachindivhotereivo ndavapi ndavava ndatenda hanzi vaya president vamakavhotera vasina kumbondivhoterei ndevapi ndevava haiwa urere maoko vamavhairei munongonzwa kuti mashoko ari kubva kumunhu mukuru ndizvoka mashoko etsigiso mashoko akanaka tinotenda chaizvo chisa mbama chisa kukula aiwa tinotenda tati vanga voda kurara musalala ndizvoka vazoorganize vafana kunakidza vanhu vachitofara kuti zvinakidze ndizvanditi panguva ino hatichapedzi nguva utungamiri taakuda kusumudza anonzi munhu angagauya ndipuresident wanamalava kukotuko ndizvoka tiri tose taakuda kusumudza puresident wenyika akavhutirwa nechinyi navanhu ndizvoka kuna puresident wakavhutirwa nevanhu ndopuresident wechinyi wenyika koita puresident wokukoti saka panguva inoi ndokumbira kuti tese tisumuke vatungamiri vangu chisa pamachisa
Kukula! Kukula! Ikoko kuseri kwa chamisa ndeko. Mire. Ndiko kuna zimuye. Ndizoka. Ikoko kuseri kwa chamisa ndeko. Ndiko kuna zimuye. Ikoko kuseri kwa chamisa ndeko. Ndiko kuna zimuye. Lesoko. Over to you, Mr. President. Siyabonga kakhulu u-organizer wethu ubaba Shibaya. Ngifuna ukuhlonipha abakhokheli bonke bakhona. Ngizahlonipha ubaba u-Secretary General wethu, ubaba uMonzora, ubaba u-Vice Chairman, ubaba uBiti, Honorable umama uTabitha Khumalo, ukhona Honorable the Chairperson, our Vice President Senator Komich. I also see Baba, our spokesperson, our leadership, Baba Mama Vaire, who is here present. Mama Vaire nderimwe remagamba edu isusu. Tiri wafana, tiri ma struggle luminaries, tiri ma revolutionaries ma college. Tainetsana nawo Mugabe maningi. Murume akatanga kutipa inspiration yekuona zvakazoonekwa manje nezano yamavaire. You remember vavaire vachitaura kuti Mugabe must go. Yes. Ikaneza munyika. Munhu anoona chokwadi kazhinji anoonekwa nembonje. Ndava pane makoronyera munhu anotaura chokwadi anozvindikitwa hadikwe. Ani munoziva izvo? Pane vanenge vachimora uchi hwenyika vachiba munhu ataura chokwadi anokandwa panze. Ndozvakaitwa murumo. Isaimba mbiri yamavaire ndombi yangu. Ndava mavaire wanga ataura chinhu chisingatauriki. Mugabe anga ane mazuva anga ane nyuchi dzairuma. Kuti ukangotaura kudai wairumwa usiku wongofuma wazvimba kana kungoshaikwa. Ani munoziva izvo? Mama musingazivi here? Dzainzi nyuchi dzavazunga. Asi murume wanga akashinga. So he's a hero of our time. Saka vamavaire tinokutenda haisi nyore to be a hero of many struggles. Vazhinji vanenge takatopedza pedu yanyaya yekudya. But vamavaire haisi nyaya yekudya. Nyaya yamavaire ndeyekuleada nyika kuti ive ne-democratic dispensation. Even Mudara Zobo, those that he died a very sad man. Those eyes also takarwira handizvo zvatiri kuita. Saka ndinotenda vamavaire ndichikuacknowledgeai nemoyo chaiwo. You always inspire me. Pamune muchitaura because we are clear men. And une rombo rakaipa musangano unotamwa neuchenjeri hwakadai. Nokuti mune matamwa nechiedza. Une rombo rakanaka musangano unovingwa nechiedza chakadai. Nokuti mune majeka kwamunoenda kune kwakajeka. Saka mauya chiedza tinokutendai mutosoro werima. Imi muururo wezvakaipa. Muboora anoboora pakanaka kwete boora ngoma. Saka tinokutendai. Vaita basa tinokutendai vamavaire. Chivhairai henyu kwamava kunoita kuti muvhaire uko mamusingavhairi nokuti kwava kwakatonhora. Kuno kuvhairai nokuti kunoisa. Vhairai vamavaire. Nguva ino yasvika tinoda kuremekedza vakuru vari pano, our war veterans. Tadzidza zvakawanda. We need a front of our veterans because they are very important. A lot of our genuine veterans are people who feel betrayed because what they fought for is not what they are seeing. Yes. I meet a lot of war veterans. They are genuine in saying that they are suffering and they want us to go back to the democratic narrative. If freedom of the people. Mungandiudza here kuti munhu ari kuZumba ane freedom. Mungandiudza here kuti izvezvi munhu ari kwaMutoko ane freedom. KuMuzarabani ane freedom here.
kana uchiti ukavhota kuvhota ikoko kunouya nemuseredzero unobvunza wakavhotera papi unorohwa short sleeve unonza taakutorera munda taakutorera kuenda kuchibhorani taakutorera kana mudzimai nekuda kana murume nekuda kwokuti wakavhotera alternative ifreedom here saka zvakarwirwa zvaakurwiswa zvakarwirwa zvaakurwiswa. We fought for freedom, but we are now fighting freedom. Ndodambudziko rataitezvo ndosaka muchiona isusu tiri kupokana nazvo because we represent the true values of the liberation struggle. Kune asingazivi kuti chiri kunze MDC chi haisi part, it's an idea, it's a narrative, it's an alternative. Yeah, what the people were fighting for. ZANU was once the custodian of our values, but it relegated those ones. And a vehicle kana yakatadza kusvitsa kwaunoenda unochinja woitsvaga chi imwe inokusvitsa kwaunofanira kudi kuye. Saka tinotenda vatungamiri vari pano vari rwerusununguko malevels akasiyana from the National Working Committee, vanga vari standing committee, vanga vari kumaprovince. Tinokutendai, you are welcome. Ndikuona zviso zvatiri kuona pano, you are welcome. Zvizhinji zvacho zvakajeka uye zvakangwara. Vamwe ndaivaona nekungwara ikoko ndaishaya kuti ava nava tovabasei. Zvino ndinotenda kuti hamuna kubvuma kubiwa, mabvuma kudiwa ndobva mada kuuya kwamauya kubato rino. Ndinokutendai. Ndaona kuna nalu pano kwatoipakawo kozi kune shashaka dzaunyatsona kuti zindo zinonzi shashe amadhodha civil amakawa magamba ekuti they are committed. Mashoral and Central unonyatsoona kuti vanhu varikwa vakamira sei vana Chimomba strong cadre, vatoda kuti vasumudzire the objective yatakatanga nayo yokutoda kuti munyika medu munyika muite zvakanaka. So yes, we have a trust in this party. Our trust, Mama Vai. Number one, we are going back to the liberation narrative. Takuenda kunotora kunokoka from the liberation agenda. Yakasiwa pachena nokuti ZANU-PF has abandoned the liberation objective. ZANU-PF is no longer representing the liberation struggle. The liberation struggle has been hijacked and left halfway. Yaka hijackwa. Because hakuna liberation nokutaura kuti vashoma ndo vanofana kuguta. Hakuna liberation nokutaura kuti mtown ndo ama vendors who are genuinely working kuti vawane kurarama. Hakuna genuine liberation nokutaura kuti it's about power. Even vanhu vavhota iwe unoenda unoti vote iyo haina basa. Chine basa ipfungwa dzangu. Hakuna liberation yakadaro. So we have a task yokusumudzira chimurenga kuti chiende kupi kumberi. Isu party inoi nyaya freedom fighters is very important. Toda kuidzorera kuti inoita connect with the liberation fighter. So yes, tatokopaka kugara ndakaona dzavangu zvamataura ipapapa kana muchipomerana mupomerana zvakaipa munopomerana zvakanaka. Saka tipomerei nyaya yemafreedom fighters. Takutoipinza mubumbiro redu so that we have a wing inomirira our freedom fighters and war veterans so that we are able to do zvavanoitwa kushandiswa sezvikorobho kuZANU-PF yekuti kana pachinge paita uyanga kana kurutsa ndo panonzi uyai. Kana panaka vanonzi ma-war veterans munoita noise. Madyire enyu hamuna matable manners. Itiri kuti kana tirisu pese pakunaka nepakushata ma-war veterans they must be part of the table. Vachidya rifa renyika yavo, uchi hwenyika yavo, zvavakarwira kuti nyika yedu iende kumberi. Kwete kutora vashoma oda kuvati kuvavhara kuvazora nhopi matema danda yake zvino wakazorwa nhopi akutoti zvinhu zvanaka. Vana mahiya haana kana kuzorwa nhopi kana donhu wezvaro renhopi haana kana kupuhwa. We want our war veterans to be respected for the role that they played, and this is the beginning of what we want to do. Kumaruzeva tane focus yokupinda maruzeva. Our focus has always been we are urban focused, but it's not focus yekumaruzeva.
Going forward, muchaona starting from this election, takuti Ruseva, we want to reverse. More votes must come from the rural areas than the urban. Why? Because we connect with them. Why? Because we realize their aspirations. Things where kuti zvavanoda ndezvipi ende ndezvipi zvavanoda kuitirwa. Hakuna munhu anongova kuRuzeva anonzi anoda ZANU-PF. Kana dai vaida ZANU sei ZANU ichirova vanhu ikoko. Kune munhu angarova munhu anomuda. Ukangovanwa kufamba nemubhadha, ziva kuti mubhadha uyo kusadikwa. Anodikwa hafambi nemubhadha. Anodikwa anofamba nemashoko erudo. So kuRuzeva is our struggle and is our focus. But also toda ma liberation icons sana baba amavhaira. Vana baba kuya kwamaita. Ndio zvatava kudaga kuti zvizanganiswe. The old and the new. Toenda kupi? Kumberi. Zvinhu zvedu zvichifamba zvakadi? Zvakanaka. We're in the process yokuweka nemamwe liberation parties muno mucontinent. Takatoda kuita reach out kuna ANC vese vana chama chamapinduzi. Toudza kuti kuZimbabwe vaimbofamba nemivaya vakatiza tsika dzekusunungura vanhu. Vamutsika dzeudzvanyiriri. Vamunzira dzeudzvanyiriri. Vanhu vamakufanira kushanda navo tisu tiri kumirira mwenje weshanduko nerusununguko. So tine donzo iro vana vamavhaira muchatibatsira in that regard, so that we are able to move forward. Now, mauya kudai tinombova papi? Pati inoyi ndonga munoziva kuti yakakura zvikuru. Munoziva? But kukura kwayo hakuna kukwana kusvika imi maikudza zvakanyanya. Now, integration is a very important process. Vachibaya vana vamavhaira obviously hatingati vamavhaira vaende kumabranch. Tinoziva kuti chinangwa chenyu hachisi chechigaro, ndecheugaro. Asi kana une chinangwa cheugaro kuwa chigaro, kuti uone ugaro uhwohwo hwakakosha uri pane chimwe chigaro. So yes, we are going to integrate vana vamavhaira hatingakutambisi. Isati nangwani inoti kaona talent ino waste. We don't waste talent. We will make sure kuti tinoe position kumusoro iko yokuti muone nevamwe vatungamiri varipo tione direction at provincial level. The same thing toita kupindana nokupindana, because we are the dominant organization in this country. ZANU-PF hakuchina ikeno yakubatsirwa nema-state institutions, because iyo yakapera. You know that? Kune ZANU here, munoiona here? But kune china biti? Vabiti vanotaura zvisina hatigoni izvi. ZANU hakuchina ndimunoziva izvi. Imunoziva kuti ZANU hakuchina. So the civilian element yeZANU yakapera kuti wa toda kumeka sure to build the alternative. Going forward, vamwe vakatibvunza kuti tiri pa takavhota nditi tikawina nditi. Now vamwe votaura kuti bha tikachero takawina vakaanaunza zvinhu zvakadii zvakasiyana. Now vamavhairi ndimi munoziva ini tomirira 2023. Izi zati takawina tomirira 2023 here. Zvisati mundibvunzewo. Now izvezvi tiri mubishi rokuronga nyika kuti tese tive nedonzo 1 rokutaura zvatakavhotera ngazviremekedzwe. Izvi zvakaanaunzwa izvi ndezvenyu zvokuanaunza, but zvakavhoterwa ngazvidi ende tichaita zvinhu zvedu murunyararo murugare. Ndakanzwa Munangagwa musavhunduka toda kuti inde kuparliament. Ina handina kuvhoterwa ndinde kuparliament. Vakanovhoterwa kuparliament ndio vari pana Peter vana vamonzora vanaona ribokuma. Ini pandakauya kumaZimbabwe ndakati tipewo mukana wokuti tinde kustate house. Handizve ndobva mandipa maki ndobva abiwa. Toda maki yedu ani mabazweba saka maki yedu tinoadi. But kuti tiwane maki aya panoda kuronga kwemhando yepamusoro yokuti tironge zvinhu zvedu murunyararo murugare. Hakuna ami, hakuna pfuti, hakuna chombo chinogona kuparadza nguva yakwana. No weapon can destroy an idea whose time has come.
So isu tiri kuronga marongero makuru ende we hope nema ideas enyu zvinhu zvedu zvinofamba zvakadi zvakanaka. Hatina discussion yatikuita naMnangagwa. We had said Mnangagwa uyatitaurirana. Chatiri kutaurirana pane chekuti toda kutaurirana kuti akaba mbudzi dzomumwe ndiani ini newe. Kana ndiri ndakaba ndokudzorera, kana uri wakaba ndidzorere. Tadzorerana totanga kuti togovana sei mbudzi dzedu. Uyu muridzi takumuziva. Kwete kungosvika kuti watora dzese wakutora mbudzana ndotorere mbudzana indiri ndani nana mai vacho vandakapuwa iko ndodzokera sei kunyika ndichiri ndane mbudzana indakapuwa mbudzi yakazvara mapadzisema saka ipapa takataura tikati haivhiwi and it takes two to tango. Haugoni kuti iwewe kuti muvhiye mbudzi munovhiya muri vaviri uri wega ungaivhiyi. Akaenda kunana New York, ari kuenda kunana Beijing, ari kuenda kwese. Ndikati uchadzoka hapo mudhara. Woona kuti nyika inoda kupuwa anza. Nyika inoda anza yekuti zvakavhotera vanhu ndezvizvi. So ndo patiri ipapo. Don't worry and don't panic. Tiri kugadzirisa zvinhu. We will engage. Iyo yekuti kuparliament iyo, of course. Kana chita kuti opposition ive nechinzvimbo. Yes, tinogona kuvako i-constitution ndezveikoko. But inini chandiri kuda ndechekuti chakavhoterwa nevanhu ngachiremerere. Akapuwa chinhu chake ngaapuwe chinhu chake. Ini undoda chinhu changu. Yoda chinhu chani? Chandakapuwa nani? Iye akatora chinhu changu. Ndokuti kuti Mnangagwa dzora chinhu chani? Ndokwatiri kuendeko. Chinhu chevanhu ngachidzoke. Chinhu chani? Chedu. Ndokwatiri pa. So nzwisisai where we are. Isu tine 5 issues dzatiri kuembasa dzinoda kugadziriswa. Number 1, ngatiwirirane kuti hatidi kuti vanhu vavhota izwi ravo rotadza kuva nebasa. The voice must count. The vote must come. The bullet must not replace the ballot. The gun must never replace the politics. The politics must guide the gun. No, I guide the revolutionary idea. And this way. Look what I'm talking. The electorate must come first, not the selectorate. It must never be by the selected, but by those who elect, meaning the people of Zimbabwe. And that is a product here, debate and discourse. Put this far and no faith. Mdara mtsangira yakasvika pakufa ane chigumbu ichochi. Mugaba akasvika pakuoneka ane nyaya iyo isati yagadzirwa. So isiri kuti nyaya iyi inofana kupera kuti tisaita a repetition of disputed elections every 5 years. Muri kuzviziva zvatinotaura. Tirembekedze chi vanhu. Todzokera ku liberation idea yokuti when people decide, we have to oblige. When I decide, I want to eliminate their voice. Okay. Number 1. Number 2, to have reforms. Political, electoral, media, reforms, constitutional. Depend on our democracy as a country. But I'm not going to the reforms. Reforms. One typical example is ZEC. It's not possible to have an election free and fair in characters of ZEC. You don't want characters of good at integrity. So all those reforms are important. Number 3, nation building. We have a country, but we don't have a nation. We have a country called Zimbabwe, but we don't have a nation. A nation in our institutions, a nation in our ideas, a nation in our citizens. A nation in a unit around certain core issues. A nation in a common dream, in a common vision. We don't have that. We don't have a republic. Mnangagwa is saying he is the president of the Second Republic. There is no republic to talk about. Because we don't have those key tenets. We need to come together as a country, dialogue around those issues. Number 4, on the terms then, on reform issues at that time. Last but not least, in your economy.
muri kuona economy zvayakaita muri kuziona but haisi economy yakafa tinotanga kudhanganyika musoro economy isati yadhanganyika ani mapazoepa tinotanga kudhanganyika ileadership tisati yaenda kueconomy so dambudziko redu is leadership and toda kugadzisa ipapo isine answer pane plan yatatinayo vabiti tikaivhomora kudai masikati kunosera manaye wane madhora nhasi chako chako but kuti vape manje varume ava mabira atanorova mari ngemushonga wamusana inorohwa mangwana unoramusana mushonga wamusana muzama zvirwawo kabisa vakombana vezano run away appetite that's why ndichioneke zvino nyaya yese yemablack market ndo vanozviita and that's why ndichiona they can't correct it because a problem can't be an answer a question can never be a solution even Mukanda, they have to be helped kuti vabude muhole yavari because what they can only do is to open another new hole in order to fill up this old hole. And we have to stop that nyika iende mberi. By the way, the future is very bright. Amen. No man can ever stop. They can cheat electoral figures, but they cannot cheat economic figures. Yes, they can have command agriculture, but command economy hakuna because the economy is its own commander. You know, I'm not commanded by anyone. So where we are, we just have to be ready. We just have to organize ourselves. We just have to make sure just give us a signal. We don't want to go into adventures. We don't want to do things we don't know the outcome. We want intended outcomes. In a constitutional manner, in a democratic manner. Because Constitution, Section 59, express the way they are not happy. It's a constitutional right. And that is where we are going. But the sky is the limit. Tudakunobata vanhu chibharo vanokutangira nhasi manheru iri intention chete ndakaona patakangoti clean up vapinda muclean up patakangoti kuita mathank you rallies nechirungu tacho kutobva vakopawo kuti mathank you rallies takangoita one ndakaona yemu ndakagwamirawo you see kuti anenge akuteera kwese kwatinoenda but hazvina kushata kana uri munhu anoda kukopawo zvakanaka zvinhu zvakanaka but ungotaura kuti havana originality to move this country forward ikananza tikwa clean up akatitawo futi clean up yatakangoti tiri kuita iyoyo mangwana chero tikatoda kuponda mangwana unotoda waponda tikatoda kuita zvakashata zvakadii vanotozviita so we have to make sure kuti we lead in a good way tisaita zvakadii zvakashata anyway ndinokutendai thank you for coming. I hope I've tried to shed light on the trajectory yatukutora. Vanhu vese vari muno munonasa kuti tikacontribute tese a victory is certain. Atakawina, we must first reclaim the 2018. Achitika yatakawina, 2023 walk over. Because apa chachiri chinhu chakachingorosimudzira chamudharasaveka. Kuzoti tagedhe pasina munhu kudayo tinogoesa mangwana richingonzi tadi tagoesa. That's why we've said kumarural areas, door to door, village to village, toda kumeka sure to win these elections dzese dzinoitwa muno muresounding, so that atiite kana by election kana chino winwa neZANU-PF. Why should the illegitimate win an election? Vanhu vari clear munyika, hamusi clear here? So welcome to the family Yechinja. Welcome Tinokutendai. This is your family. Baba Vaire and team Tinokutendai Vachitando. Thank you very much. We are going to use your capacity, your resources. Thank you very much. May God bless you. Thank you very much.